Saka wati mari kana chida kurara muno. Kaita kurara muno. Unokwanisa nipa $80 because ndoita $20 per round. Uruti 8 around 80. 80. Skana. $80. Inambowanda. Serious. Saka ndakakupa 80 yacho ndoita marounds mangani? 4 rounds. Kondera na 5. 100. Asikana anodara asikana. Serious. Inezvigaiwo ndichitofungudzwa kuti sezvo zvatambourana kunzoko kana kuti kana uri 80 ndoita kana ndinoda kana ndinokwanisa even ka 7 or 8 or chii. Unza kutaurike zvakawanda that's why ndangokusiya talking then. You know? $20 per round. Asikana munodi kuti kana munhu achingokubhuka night yese muite semuvo machipisa. No, inini nditori pabasa ndozvinotondiraramisa. Tori nemwana wane atodawo kuenda kuchikoro. Mwana naumwana mumwana. Kuno kubasa. Mwana ungarimba. Alright, but 8 ndinayo zvangu but ndakasazorara kumba manje madhamu mawani manje. Then chite marounds munokwanisa mudzoramba kwenyu. Wewe muradza namadhamu. 2 rounds mari. 2 rounds per 40. Discount us. Discount ilipabasa kana iwa. Bro, time zvacho dzinenge dzaenda idzi unenge watoma 10. Ngoita 1 round go. 1 mari. $20 pasina discount. 20. Hapana kana 19 ndisaroko kana ni. Hapana. Dola nayo wangu. Ngopsa dola jeri. Asikana. Ngopsa 20 hapo 1 round chete po. 1 round. Ku 1 round achika ndakaita na 40 minutes. It's okay. So long really 1 round. Kana 10 minutes. It's okay. Saka na 10 minutes for 1 round ka unodzipisira because kana uchiti $40. Give me the money now. 1 round shit. 1 round. Yeah. Don't ndopedza ndakaita 1 hour nabasa. Ayo 1 hour awandisa. Alright. My minutes. We are talking of my minutes shit. Atishike ku hour. Kana uma 30 or 40. Yeah. So. But give me. Yes, the money now. You just want to go mera shit. Okay? Saka apa and then about 1 round ramati. Chamusuita zvizvo ndokuda. Zvese mastyle zisandikuda. Anoenderana nemari yako. Anoenderana nemari yako. Ndabhadhara service. Be fast sha ndakatomiriwo. Ndoda toenda ku. Fast. Ndipabasa. Ndipabasa ndakatomiriwo. Watotori saudara. Agarisa. Ndabukuzonenda agarisa. Saka zvatovharana ka. Mari wandipa nekutoti sakuwaita zvotoenderana. Kuvharana? Wotondipa mari. Ndamboisa mukati eri. Hazvina basa handisiwo watoita. Ai. Wotondipa mari. Ini ndipabasa. Aiyo. Iwe service yako uchaja kuti munhu angototesa kana kuti munhu aisa. Inini service yangu handitya. Ndochaja accordingly. But apa ndikutoona kuti hapana zvatichaita because inini ndikumhanya ndiripa target. Saka zvatoita. Kana muri robbery. Zvatoita. Endai zvenyu. Aiwa kana. Endai zvenyu. Ndikuminzonzo. Ini ndagarisa. Zvindagarisa kana kuona nedressing yako ine vandatongototesa kudhara. Saka ndakushumira kuti tise sezvo rabhadhara mari. Time. Munomira zvenyu but time. Ndakamiriro. Penda pabasa. Nditori pabasa inini. Time.